sete pana patema youth ngatimborova imbwa tisina uviga mpindu timborova nyoka tichitema musoro. Chokwadi ndechekuti Zimbabwe haimbofi yakatongwa neopposition. Chero zvikaita sei, chero zvikaita sei. Hamumakona. Zimbabwe haimbofi yakatongwa naChamisa ndo chokwadi. Zimbabwe haimbofi yakatongwa. Tsvangirai yakasvika pakufa. Achingonyepera vanhu kuti takutora. Nyika asivangemboga yekuti anzi inotora ewa inyika iyi. Ndikufara ndikuona baba vangu varapa. Pataurwa mashoko akawanda, pataurwa mashoko akasiyana pati nyaya hombe yaita kuti ndisumuke ndiuye nevhidhiyo rinoiri ipo pano pachitubu checontent ndeyekuti hanzi Advocate Nelson Chamisa havafe vakatonga nyika yeZimbabwe, hanzi opposition haife yakatonga nyika yeZimbabwe. Amene kuti unozvionawo sei, munozvionawo sei? Isa comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Nyika yeZimbabwe hanzi haife yakatongwa naAdvocate Nelson Chamisa. Nyika yeZimbabwe hanzi haife yakatongwa neopposition. Ndo mashoko ari kutaurwa naJ Israel pagungano ravanga vachiita nema-artist for ED. Pari kupisa mahwane aya. Pataurwa mashoko akawanda, pataurwa mashoko akasiyana pati nyaya hombe yaita kuti ndisumuke ndiuye nevhidhiyo rinoiri ipo pano pachitubu checontent ndeyekuti hanzi Advocate Nelson Chamisa havafe vakatonga nyika yeZimbabwe, hanzi opposition haife yakatonga nyika yeZimbabwe. Amene kuti unozvionawo sei, munozvionawo sei? Isa comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Zita rangu ndinonzi DJ Holy, ndinokushingamidzai ku 5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chiSingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, twanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, ndisandapinda muvidhio rangu zvizere, regai timbopinda muchitoro timbotengesa. B-Save iri kutaura kuti company registration and account opening kumaZimbabwenzi ari kudiaspora nemuSouth Africa, it's now easy. Chinongodiwa chete kubata namba dziri pascreen idzo, motaura navo kana kuvhizita website yavo moona zvizere kuti zvinombofambiswa sei. But zvinhu izvi zvanyore, hazvichanetse. Chingoita kuti mari yako igare yakachengetedzeka muaccount yeFNB. Ende pane special ya January uno uyu parungorohwa ma650 chete pakufamba. Nditika rega tijambire muvhidhiyo tinzwe kuti zviri kunzi chii, tozokurukura kana tapedza kuona vhidhiyo iri. Sete pana patema youth ngatimborova imbwa tisina uviga mpindu. Timborova nyoka tichitema musoro. Chokwadi ndechekuti Zimbabwe haimbofi yakatongwa neopposition. Chero zvikaita sei, chero zvikaita sei. Hamumakona. Zimbabwe haimbofi yakatongwa naChamisa ndo chokwadi. Zimbabwe haimbofi yakatongwa. Tsvangirai yakasvika pakufa.
achingonyepera vanhu kuti takutonga takutora nyika asivanengoka yekuti hanzi inotora ewa inyika iyi ndikufara ndikuona baba vangu varapa baba ndakavatarisa vati kurei ende vanogona kuti pupurira tese tiri panapa kuti zanu hendokudzai something zanu yakangofanana munzu zanu yakangofanana neboyfriend yamai vako unombotanga uchiramba uchimbota ewa vasiriwa ewa isi otomboituka otomboti ngavagare kunze but unozongopedzisira wati baba Like that's the same thing. isusu semayouth 2026 handizoziva hangu kana achiti isusu semayuthi ari kumboreva ani uyezve ari kutaura ani because inini nevamwe vangu hatipo ipapo paari kutaura J Israel uyu J Israel kuna vasingamuzive ndiye muprofita wenhema uye akamboita 2 gore riyariye ezvinezve asiya aakumbonotsvaga kuti orarama sei ari kupolitics achisapota bato rezanu PF. Regai tipfuurire mberi tinzwe kuti mashoko ari kutaura aya ndizvo here ndiwo here murovero wacho chaiwo. Ndakambokuudzai muprevious video kuti ZANU PF zvayakaita yakatora maprofita ese ari muZimbabwe. Ndosaka muri kuona vari kufamba nechiprofita chekuti hanzi pachasungwa vanhu igore rekumhanywa, pachamhanywa igore rekungangurwa kwevanhu. Vari kutoziva kuti vane movement yavari kuita, vane operation yavachaita uye vachawanika vachisunga vanhu gore rino. Rega tipfuurire mberi tinzotaufa. I'm not going to go down in the history books as that generation that sold out. Isusu sema youth 2026. Trukuti isusu wesa anoimba whether uda uimba zvelove, whether uda uimba zvechi, whether uri dance or hip hop. Tigonza rapa chairman of musicians for ED. And one point I want to stress. Musicians for ED haisi kutsvaga mari. Musicians for ED haina kutangirwa kuti itsvage mari ipiwe mari. Musicians for ED ndeye masupporters anosupporta President Mnangagwa. Ndeye vanomaira varikutaura kuti isusu semayouth emuno muZimbabwe tinomira nemutungamiri wedu wenyika yedu ino yeZimbabwe, President Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa. Musicians for ED haina kutangwa naTigons because ari kuda mota kubva kuna Sewick. Haina kutangwa naTigons because ari kuda kutapiwe something navatungwarara. Yakatangwa kuti this is a mobilization vehicle yekuti wese muyouth ari munomu muZimbabwe. Let us rally behind the president. Toda kuti isusu patiri kunoenda the next election toda unorova 98% sati yamboitika chero kupi. Yeah, mayouth achinorova 8 kana saka next week man takuda kuti tueti pakaipa pari kupisa hanzi takuda kumborovawo 98% tipinde mu98% pamaelection but chigaroziva kuti ZANU PF yaane nguva ichingodyiwa maelection but inenge ichingobirira. Ndine mashoko ataurwa naadvocate Nelson Chamisa. I'm busy with the video ndichauya naro panapa ndokuratidzai kuti hanzi vanogona kunge vakabirira zvavo 2018 ne2023 but chokwadi chine nzira yekuzvibuditsa pachena. Ende ndine mavideos andinawo vanhu vachitaura kuti maelections aya akabirirwa sei, zvakamboita sei, chii chakambonyatsoitika, kwete zviri kurotomokwa naJ Israel uyu naTigons vachitaura zvinhu zvisiko. Handitika ndonyanga ndifamba nayo zvamanje so me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. Truth is bye for now. Let's meet in the next video.